kazi wewe na Mwari muforongo kuchenze zvakare kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor sekutaura kwedu pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogononge tinayo yakanangana nebhaibheri. Saka sunungukai kuramba muchitumbira mibvunzo yenyu zilongezi muchiunza mibvunzo yedu chirongwa chedu chinoramba chienderewo zvakare kumberi. Regai tipindure mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa nhasi uri kutiwo kunai pastor sei vana Mary vakaenda kunozodza mutumbi waJesu iro bhaibheri richiti vakafa hapana chavanoziva. Sandoro lero kuti munhu abvunza mubvunzo uyu akateerera zvatakadzidza kumashure uko maererano nevakafa tichiisa pachena kubudza nebhaibheri kuti bhaibheri inodzidzisa kuti vanhu vakafa havana zvavanoziva regardless of what we have heard or seen zvinogona kunzi zvine chekuita nevakafa, but bhaibheri iri shoko raMwari rinodzidzisa kuti munhu kana afa akumirira kudzoka kwechipiri kwaJesu Kristu. Kana akafa ari muna Kristu omutswa musi iwoyo, kana akafa asiri muna Kristu haamutswi panouya Jesu Kristu, anozomutswa after 1000 years. Ndo zvinodzidzisa bhaibheri. Otherwise pese apa hapana chaanenge achiziva. Ndo zvatakadzidza. Saka akuti kosei ingona vana Mary vakatotora mafuta kuti vanozodza mutumbi waJesu. Regai ndichange ndaverenga pakatora vana Mary pacho zvesho zvirimo here mubhaibheri kuti vakazodza mutumbi waJesu, then tozotraya kupindura mubvunzo iyo. Ndichaverenga mamwe mavhesi maviri. Pekutanga ndira kuverenga Luke chapter 23 verse ya 55. Luke 23 verse 55. And the women also which came with him from Galilee followed after and beheld the sepulchre and the tomb and the grave, and how his body was laid. And they returned and prepared spices and ointments, and rested the Sabbath day according to the commandment. Chapter 24 verse 1. Now upon the first day of the week, very early in the morning, they came to the sepulchre, bringing the spices which they had prepared, and certain others with them. Saka muswaro weru wa Jesu Kristu, that was on Friday sunset. Okay, zuva ranga ratorereka. Vakadzi vakamutevera kubva Galilee vakanoona paakavigwa, and they went and prepared the spices to embalm Christ's body. But pavari kunodzokera nekunogadzira nene zuva ranga ratodoka, sabata rara ratotanga, vakatanga tichizorese sabata ratanga, panongopera sabata todzokera kuguva. Ndosa zvinonzi very early Sunday morning vakabva vamukira mambakwedza vachienda kuti vanozodza mutumbi waJesu Kristu, asi vakawana Jesu Kristu wacho atomuka. Saka ndo pari kubvunzwa kuti kana vakafa vasina zvavanoziva, vakadzi ava nemhaka yevaida kuzodza mutumbi waJesu Kristu. Now vakadzi ava vaisada kuzodza mutumbi waJesu Kristu because vaibhelieve kuti kana munhu afa pane zvaanoita. No, vaida kuzodza mutumbi waJesu Kristu setsika yamazuva ose kuti kana munhu achinge afa anogezeswa ozodzwa then tomuviga. Inonzi embalming. Haisimbori a modern thing, it's as old as time itself. Rekanikoverenge vhesi imwe chete kuna Genesis chapter 50. Genesis 50 verse 26. Inoti, so Joseph died being 110 years old, and they embalmed him, and he was put in a coffin in Egypt. Saka Joseph yakatozodzwa paatogadzikwa ari mucoffin because angati kana makuzodzokera mutakure mutumbi wangu muende nawo kumba. So vakatozodza mishonga nemafuta nezvinonhuhwira mushonga waJoseph. It's a tradition, handitombodi kuti tradition, it's a practice which is as old as time. Nhasi chaiyo hama yenyika afa ikaenda kumochari inotogezeswa mutumbi wake, nyangwe akafira mumba munhu anogezeswa ozorwa mafuta, and then we bury the person. Ndosa even pamunoenda body viewing munotomuona akanyatsotaridzika zvakanaka. Hazvinei nekuti tiri kuitira kuti afa saka pane zvaachazoita, no, but zvakangofanana nekungogeza mwana achibarwa. It's just for hygienic purposes, for handling purposes, for preservation purposes. Munhu achinozoviga 3rd day, 4th day, 5th day, hamusida kuzoviga munhu wenyakuora kutobuda honye, munomuzodza mishonga iyoyo. Vanhu voita body viewing, munoviga hama yenyu. Hazvinei nevakafa, it's just a handling procedure yechitunha kana kuti yemutumbi iri both biblical and even vasingatendi mubhaibheri vanotongozviita. They acknowledge kuti it's a process which is very relevant and necessary pakuhandliwa kwemitumbi. Ndoda kudayira kuti zvajeka, Mwari atibatsire. Amen.